15 December 2024 muri yeZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Nhasi muZimbabwe hakusi kudyiwa rinopisa. Situation iri pano inotomboda kana uri mota wogara waisa seat belt, kana uri mustreet woisa ma-earphones, because zvinhu hazvina kumira zvakanaka. For your own information, kana uchigara uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasine ZANU-PF uchaide tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Nhasi ndiri kutambira nyaya panapa kuri kunzi kwabvira ku army headquarters, kuri kunzi kwabvira ndo nyaya irimo mu street iko zvine zvinyaya irimo mu circulation. Kune vamwe vanenge vachiti tiri kukudhauta zvauri kutaura, tipeka video kacho tichi inzwaika I got your back. Dzikamai zvenyu nyatse kumwa mvura kana manga muchiningirika musaite zvinhu zvenyu muchipapa nditi right. Kune vamwe vaya vagara vanenge vachiti toda kusendawo ma-audios tichitaurawo something about the current situation in Zimbabwe. Namba ndo dzinenge dzingori pascreen idzodzo, hatisarudza zvinanide kumbobvunza as long as wadzidhaila mushe chete wobva ungotanga ukanobayirira audio rako rinosvika kuno kunotozorinzwa rabuda rakutaurwa panapa. So tiri ipapo nyaya yangu kana yangobuda muchinda we anonzani wewe kusagerwa musoro stereko George Jaramba abuda achikonfirma Niki Mangwana Herald vanhu vese vari kutaura kuti ku army kwabvira. Unokwanisa kunyatsocheka utarisa nyaya iripo panapa. Herald ndo iri kubuda gatore newspaper ravo iri harina kuzonzi chinji propaganda kana vatoisa vanenge vaisa dzavo. Pari kunzi a fire broke out early today at the army headquarters administration complex in Josiah Magama Tongogara barracks, causing damage to several offices. The incidents occurred around 10 minutes to 3 a.m. although the cause of the fire is still under investigation. Colonel Afios Makotori, director of Army Public Relations, confirmed that firefighters were dispatched to the scene and managed to contain the blaze. Colonel Makotori stated, "We regret to inform the public that a fire broken out at the Army Headquarters Administrative Complex, resulting in damage to some officers. An investigation into the cause of the fire is set to begin, with the official promising to release additional details as they become available." Ndo nyaya iripo. Moto wangu kana wangobatira 10 minutes to 3 o'clock. Kune vanhu vanonyatsoziva panhu paya apa miwo kune vanhu ndoziva kuti vazhinji vanenge vachitonika video kacho. Zvimwe zvacho guys munofanira kunyatso understand. Vanhu vaya vanenge vatobudisa information yavo vega ikoko. So time yekuzomboti munhu akamira achitora ka video inotogona kutoshayika, and 10 minutes to 3 ndiani munhu anenge akamuka. And kuna vanhu vanonyatsoziva Zimbabwe paya apa miwo it's like apa pengerwe hapasi panhu pekuti unongosvika uchida kungoti ndoda kunonda vanokudza kuti bamunini hapana event panapa. Ndo nzvimbo inotozikanwa kuti haitwe zvemafaniza, haitwe zvekutamba iyo uri ani, unless uri mukati macho imomo maybe ndopo ungatoita. Ivo vanokudza kuti isusu tinotora tega kana tiine nyaya dzatinge tichida. Ndo nzvimbo yatiri kutaura iyo. Bhesi iroro rinozikanwa, vanoriziva vanokuudza kuti panopisa padhuze neState House. Zvekutodaro padhuze ndo mabhesi acho ari mudhuze neState House, but moto wangweri kana wangopinda ndobva vharura mabuildings ipapo. Fire brigade chinchi firefighters vamhanya faster vadzima. Ndo nyaya yatiri kutambira maitikira azvaitika amadzadiwa. Situation iyoyo inovhundutsa because unotonyatsoona kutotika ndo chamunenge muchitotemba chacho kamuchitoti kubaraki bhesi remasoja. Handinoziva basa remasoja charo charo nderechii, kuti rimwe ravanozoshandiswa muZimbabwe rere harisinyatso basa ravo charo musanga munonyatsa kuti ndo security yenyika. Security kanzi kusecurity kwa attack kwarowa attack, it's something chekuti zvinotovhundutsa, muri kuzviona. Saka that's the current situation hamadzadiwa yaitika ikoko. Tine urombo kukuzivisai senyika kuti ndo zvinhu zvirimo mudariro. Pakaoma right. Tiri kutambira imwe nyaya panapa. Vanhu vatoungana kwa Mupegezela Mpoko, vatoredi kumaraini kwake kuti vaende kunomuviga. Ndo nyaya iripo, vakatozara vanhu vakaungana ikoko vagadzirira kuti vaende kunomuviga. And panapa tiri kutambira futi imwe update, cyclone alert. Pari kunzi cyclone Chido inokwanisa kutanga kutorova mangwana. Saka vanhu veZimbabwe
mugaro makangwarira, especially kune vari kunzvimbo dzinenge dzakadzikira dzikira ndezvongogarawo mungori redi okay. Unoziva kuti pane zvimwe zvekuzoti wozoti cyclone yapinda ikatora chigaba changu chendandakaisa mari yangu ndaingokanda madhola vanhu vanoisa mari muzvigaba veve. You have to be very very careful. Sai mari yenyu pekuti paizodikine bhozi hati ndochikuti unongoona nacho kuna vamwe kuti munenge muchichengetawo maprojects akaita kuti mune tuhuku twenyu tudanga tupasi tuya. You have to be very very careful because hauzive kuti inotangira papi paani chapo but inenge kunzi iri kuexpectwa kuti ichange ichipinda. Ndo situation iripo iri kutaurika mastreets iko zvinezvi muri Zimbabwe. Nezuro panapa takataura nyaya, pane nyaya yebuda ichinzi zvoni vanhu vegovernment iri kukumbira mari kuti alright vanhu yacho tibatsirane tikwanise kunodistributa zvinhu zvikafu chinji zvecyclone idai chichi inonzi El Nino ye. So drought El Nino for sure yaka affect Zimbabwe, but vakazombobuda vachiti tine chibage chakakwana kuti tikwanisa kufeed the nation up to next harvest atiti. So panapa nyaya iri kunetsa ndekuti dzimwe nzvimbo kuti chikafu chacho hadzisa chasvika kana nhasi, gore ratopera mukuzviona. Saka vatavata hatina transport. Vadaro pane munhu auya neaudio yake achinyatso explaina zvinhu izvozvo kuti aiwaka hurumende chii chakadaro ichocho chamuri kutaura kuti hamuna transport. Da kuti munyatsoteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga. In the comment section ndoziva kuti vazhinji munenge mune zvenyuwo zvekuda kutaura zvakatosiyana. It's not like kuti paka mwasinda audio voti aiwa uningi yanga chitaura rakati vanhu vese vane zvekutaura. Comment section vanoda kukomenda munokomenda comment section panapa, but vanoda kutaura nema audio namba ndidzodze. Sare muchiteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga. Mangwanani akanaka mangwanani. Chamwarika hakuna chikafu chinotadza kutransportwa kuenda kune vanhu. Mota dzakawanda. ZANU-PF ine mota ngani dzakapakwa izvozvi? ZANU-PF ine mota dzakawandisa zvokuti tabva ipapo ZANU-PF ine mota dzemapurisa mazimota mazimagumedhi aya mahombe aya. Instead yekuti aswere achiharasa vanhu mumusika muHarare, ngaatakure chikafu aendese panzvimbo dzinodiwa. Masoja vane motikari, imota dzehurumende hadzisi dzemunhu. Ngadzitakure chikafu dzichiendesa kwachinofanira kuenda. Dzakapakirei mota idzodzo? Kune mahelikopta akauya achinzi ada kubatsira vanhu kuenda kopi. Ngaashande aende kunotakura vanhu, aende kunotakura chikafu chevanhu. Mahelikopta maiti moda kuita maambulance because since maambulance ayawe hatisati tanzwa vatakurwa nawe. Ndo basa raanofanira kuita maambulance iwayo. Ngaatakure chikafu aendese panzvimbo ende zviri faster. Muri kuita basa rekugovera motikari. Every month kuri kupiwa vanhu motikari. Mari iyo yese yamuri kushandisa muri kutadza kungotenga rori 1 yopuwa distributa chikafu kuvanhu. Asi mukaita misangano yenyu kumasvingo kuna naGoromonzo munowana mota dzekutakura vanhu. Vaungane ikoko kutora vanhu kuHarare kunoita musangano kuzisha vanhu. Munayo mota yacho yona iyoyo. Munadzo mota dzekutakura vanhu kuenda kuGoromonzo kunoita musangano muchitaura zvinhu zve2030 zina nebasa rese. Zvese munozvikwanisa. Pane zvimwe zvinhu zvamusingafaniri kutaurira vanhu. Zvinonyadzisa zvamuri kutaura izvi kuti muri kushaya transport. Ukapinda muHarare hakuna mota yakamira, mota dziri kufamba. Dzema-MP dziri kufamba. Dzemapurisa dziri busy, dzemasoja dziri busy. Dzemusangano dziri busy. Nyange kusina makambeni unodziona murodhi. Ko chatadzisa kuti mota idzodzo zvakusina kuri kukambeni kuri kuda kuvhotwa. Ngadzitakure chikafu dziendese kuvanhu. Izvo muri kuda kupa varungu vachena ma3 billion, ma3 chakuti billion. Ichibvisai 1 billion mutenge mota dzinosupply vanhu chikafu. Chikafu chacho first of all chiripo here chamuri kutaura nezvacho. Kana muri kuda kungochema. Makoda kuitirwa zvekanzatu kutoka mudeme kuti mutsvagirwe mota dzekutakura vanhu. Mari dzamuri kupa kugovera vanhu idzodzo muchipa vanhu. Problem yawo neZANU-PF. ZANU-PF inoononge maZimbabweans vakakotsira zvokuti zvese zvinoitika muZANU-PF hakuna munhu asingazvizivi. Kukafiwa chaiko cheko muZANU-PF, kukafa hiro chevanhu vanoziva kuti afa sei. But unoona munhu akunomira achinopa chisipiki chisina nebasa rese. Kuchita mapenzi shwashwa, kuchita madandara shwashwa. Vanhu kuZimbabwe vakaenda kuchikoro vakomana. Mnangagwa vasati vatomboita maminista. Vanga vari kuchikoro vanhu. Vakazouya vakaita maminista uchichi, vakaita vanhu zvese tozviziva.
Saka kana muri muZimbabwe usafungidzire kuti vanhu vakakotsira. Hapana zvatisingazivi, zvese tozviziva. Ende totoziva kuti apa muri kunyepa, apa muri kutaura chokwadi. Tikuzviziva. Chikafu ngachiende kuvanhu. Ndonyaya ndiri kuramba ida kutaura iyi. Chikafu ipai vanhu chikafu. Tireni chaidzo dzakangopaka. Goods train yakangopaka. Yakapakira igadzirwe. Munotenga mota dzinodhura, maLambogini machi. Lamborghini mbiri chaidzo dzinogadzira goods train ikafamba. Train haigadzirwi matroko. Inogadzirwa musoro chete. Musoro chete train chikagadzirwa. Chikafu chakutoenda one place to another. Each and every town yemuZimbabwe. Harare nemota dzeZANU-PF. Chitungwiza nemota dzeZANU-PF. Cheguti nemota dzeZANU-PF. Dziri kuitei mota idzodzo? Dzamakuda kutokumbira vanhu kuita kumanaka. Musati nyadzise munyika dziri kunze muchidaro so. Hapana kwamunofanira kukumbira motikari. Motikari dzamuri dzeZANU idzo dziri each and every province ine mota dzayo. Ngadzisungwe dzotakura chikafu vanhu vadye. Kana makuda kuvhoterwa ndo pamunodziririsa. Manya ukambira muchiudza vanhu nhema dzamusingambokwanisa. Ngadzibude mota dzakanyorwa kuti ZANU-PF, ngadzibude dzindo basa radzo izvo. Handi muri kuti makahwina. Ichifidhai vanhu venyu. Tifidhei makati makahwina ZANU-PF, ngaitifidhe. Musataure zvokuti hamuna motikari. Motikari dzenyu dzinofamba idzi 5 kusvika kubhinga kana dzichikambera. Kwane chikafu hachichasvikiko. Varume. Musada kunyorana nyika ngomuri kurana tax shop. This is not a tax shop. Zimbabwe is tax shop. Ende vanhu vemuZimbabwe havasi vanhu vemunhu. Vanhu ndevamwari. Nemuri vanhu vaMwari. Ziyai zvamunenge muchitaura izvi kaizvo. Mwari vanenge vachikunzwai. Mwari vanenge vakakuteererai. Ende musakanga muri chituro chamakagara ichocho icho. Rimwe zuva munongochibva. Mwari kana vapinda zva munongobva smoothly. Mukuzotozvifunga kuti ndakabvirei pachigaro. Musadzidze kurevera nyika iri Zimbabwe nhema. Nhema ndo dzatoramba. Dzekuti hatina mota, hatina mota. Mota dzakawandisa muZimbabwe. Muka kuseni zvina 8 o'clock kupinde murodhi chitungiza kuchita mari. Haumupinde muHarare. Mota dzakaita kutsikirirana. Dzechikafu chete ndo dzangoshaika. Asi dzekutakura vanhu one place vachinorwa vachinorova vanhu kumunadzo. Kwese kunana gokwe mota dzeZANU-PF dzinosvika. Hamune muchiunganidza vanhu muchikambena zvisina nebasa zve2030 zvenhema zvisina basa izvo. Itai zve2030 nyasi vanhu ndevamwari. Nemi muri vanhu vaMwari. Nguva ndeye Mwari haisi yenyu.